ndebe hapana wazenda polisi ndaenda ndobepa racho randakatobata irore because mazino angu ari kusheka euku saka kuenda kuchipatara kwacho manje panenge pachida police report ndiye vanoda pekutanga ndokuti ndindorapwa then uyu nyaya dzake dzirimo musystem kulaina mapolisa taenda embo but ini pacho zvangu nehasha dzangu ndatotombotanga ndambogara naye pasi because ndati ambofila bit I think maybe punishment yachasangana nayo mapolisa ingori inosangana namwana iye anofanira kumbonzwa njo shamwari zvawakaitaiwoka zvinekwa nemunhu ndakudza kuti chii sezochataura iwoka ndine mareasons kuti ndirambe kuti dzinowedza hasha nyara rako titombopedza shungu kuda maybe akutuke apedze shungu dzake maybe kana pangangoita chance kuti withdrawing avapo tatonzwa kuti ukunzwisei because joda kuvhunza iwo do you know here kuti iwo kuti interaction yako iwo pekutanga nakuda yatoita kuti iwo mazire ndokuti iwo wakafamba iwo kumba kwako kuonogara iwo kunonzi nano ndikunani kwaone marunhu akawatsaukuna samuriwa handiti ndino kuti nehavhoka yawakaita kuti wega iwo personally wakadzimara wazvibuditsa mudanga mepamupenyu ukasiya dzimba dzadziri imaimovable property ukapota wakuona renti yekoko yawakatoita mascandals zvinhu I know everything and I don't want to go deeper haisi nyaya yacho apa ndoedza kuprova kuti iwo kumba kwenyu hausiri credited hausi uri munhu kuti unozikira madhoo wega kana kuvharai muromo uri positive agent audiwe and takazviprova mumzi wako iwo mumzi wako ichocho vakataura zvandakanzwa ini munhu mukuru vakataura vakati iwo joe iwo mwana wangu tichazoita wekuwiga because I've tried all my love towards you but you always fail here unowakanganisira unofarisa mheno unosvika palevel ipapapa level iroro ndo same level rawasvikira kuda waunogara naye futi waunoabhiramba make wekuti right now dai pasina kuda putting into real sense pasina kuti chikuenzanisa break and white champion pasina kuda iwo chirweta kuchisikia wakazvitsvagira iwo dai kuda pasina paine treatment tomboti kuda asimo mumalife mako iwo dai zviri kwere answer kwe aiwa usamudairire toti afile maanswers yawo kana ari real tozomubvunza last question and nayo ndoti moyo wangu cheni is it fair ndizvo dai asipo dai stika kwa handiti inoora handiti saka already mwari wacho unonamatire ndiboti chechi ndati ukapindura unondipa hasha because mapindura ako ese ndikuziva kuti nditsotsi nda kuti uprove iwewo kuti utsotsi hwako ndewe kunyeba unongoitira vanhu vakapusa handiti handa kuziva kuti uchatsika tambo yangu yebhutsi one day you've crossed past watsika tambo yayo I told you before uona jo zvaita izvozvo hazvinofadza handotsamwe ndega vamwe vanhu vakatsama tinogara munyika mekuti chii nokuti iwewo handiti handiwe watora decision wakatora decision yako nekuda kwehasha ukarova kuda handiti vanozoti munyika metogara muno mune mitemo ungava kupi kune mitemo hanzi wakamurwa nesimbi ayo damba rakazvimba sei damba rakazvimba nei chii chakarwa munhu wairwa munhu wakamurwa nechi fight yekuta sei indakanotsinyewa musaitirane nharo dzekuti hanzi fight yei kana in the first place so zviitireiko unomurovereiko wakaenda kumba kwake wakumurova futi on the face uri kuona ndiri kumapurisa kabebe ndiri kupurisi iwe makutongerwa handi panyaya mukoti hazvina kuti iron bar ndizvozvo asi munyato yekuti he did it with the intention to hit you intention iyoyo ndeyekuti wakanga wagara pasi wakangoziva kuti urovane right wakasangana naye kuda hauna kana zvimwe zvinowira naye paupenyu kana zvimwe zvinopa upenyu zvinosanganisatomwateziduru shupe dzemunhu unogara mese toti anondichengeta ukafuma wakafa kuda aite bizero ndizvo inda saka wavarayirwa unopengere saka utoti tutani munhu anopenga ona
wanobeza kwanza unopenga anoita pengi so iyo jona unopisa hasha ngorokupesa akandirwadzisa murume handidi kunyepa akandirwadzisa chaizvo akandiitira inineka akandirwadzisa panono akanditemerera musi wandakarwa kuda siyana naye munhu ndozvavapo siyana naye siyaite zvilife yake nhasi there's no room for him no usati nhasi ndakabvira kudhara ndichikutaura but iwo vairamba uchitsikirwa anogara achikuperetona kana tikangobva isusu mumaziso make ende iwo unotoziva sha ndakamboita boarding ndakambotwa wakambogara nebhulere kana even after wachikoro wambobhuliwa ariko saka una kubhuliwa zvine magwaro ekubhuliwa ukabhuliwa zvekuboarding kana zvimwe zvazvo zvemugeto unokunkwara mfana waiziva saka iwo wazachikarete kuti chii whatever zvetikuita joe akangonzwa toni yake kuti achiri mabhraketsi mekubhuliwa ka paanosangana nomufanywa unoziva ndatonzwa kudhara akona kutya unzwa wayu sakunzondiwega munyika waziva uyo kana zvakunetsa kana auda kutyikidza bvisa hembe toti vanhu vese atanga munhu waiziva bcause ukangoramba vakadaroka anopera levanhu andozeni nanhasi kana padhirama yemuturafanza aitwa semuturafanza aitsaura marinatsana wake waiziva anogara achimupanga pakona kani I know this guy kani ona uyu manje ndaimuudza ndaimuradza mashotsi acho but uyu airete naye aitanga achandimuudza achifunza kuti ndinomukwata andirovera mumba mani iwewe zvepanzepekete ndakakubvunza tawakarohwa here ukaramba iwe ndaita zvekubvunza nemafungafunga unozivawo kudewo mumba chamwari ndakatorara ndokutambira mafeya ndichikuonesa iwo mashoiwo neprokati plus unoziva here kuti wakambondimanisa nebanga ndikandorara kumatai iwani incident futi yakambetika ndikandorara kumatai dzakawanda but iwe unogara ko yekumbobva pamubhedha pangu ndichirara pasi dzakawanda zvinonyatsira zvaunongoda iwe kanakuita dp ane zvimwe uda kuuraya munhu chandokutadzira ndingatimbonzwa umfesi uyu kuti chauri kuroera vanhu chi unorova sterekere saka chii aiwa kuda angodhakwa chi unobva wamuputisa aiwa nesoro wakavhunza girechi ndisipo zo aiwa zokurova munhu usika pakudai pakasoni tanga tisingagare tese iriko tawamitsana kuri arafu takamborwisana kutokunda zvauri kutoita iwe achitomuka manje wavharirwa nemarwariro auri kuita zvinonzobude reu masero kwakuda musavhunduke zitori bhobo itona mafirimu chichichichi waiza but kana munhu wese anobhohwa but unofanira kuziva kuti abhohwa kupi iwe uda kuda life yemumabhesi unogara kuti manje unogara kupi ilife yemujeri yekuti territorial yechi kana vanhu vandanzwa vanga vaita kusimbisa zvakasara zvinokupinza mumhosva imobho yaya da kutaura kunzi pakazana nemurukadzi vazoitira inoizi panapa inoizi yei dai hama yako iwo joyo yadanzwa waita sei how do you react it waifara handiyo maybe nedzingu rako handidai watotswanya jo wacho handiona saka kana usingaoni malines wakachenjera uchasangana vanhu vanonyatsa kutreata chezvezvo apa at least reporter angamendisa effort kuda ripoti rinotodiwa baba ripoti bot kuitira next time ripoti rinotodiwa baba ripoti rinotodiwa unoita zvinobohwa shamwari no zvinozoti munhu andakaona inini achifamba achikumbira help casual kind kune munhu wese ndaito kunyarira kuti gomufanira kuzviwa tokumbira helpvisa hembe uchivaradza kuti wakamurwa nechimu wakamurwa nechi waona help shamari unoziva here mazino anga ari kusheka ya unoziva kuti mazino anga ari kusheka apa rupocha tutu aupoche tutu aupoche tutu majikakekutimabasa ndakutengabeachoutiporesa marwadzo wakutora beacho ndakatarisa futi bharanga ndichada nonsense vandibvarisa futi change yangu unotya vanhu iwo uri mumero uyo
Infact uri mmeri ava kadhibha uri defender wavo vatauri kuzoti hapana timu yedu yakadyiwa nindyise iwe ndikutengera doro tichiti tikabata uyu tichavenza mapurisa katoita sei vatiwatokangamwa padikidiki kamazheni kako ndoketikuda ndokarimhanya kuti nematsagandozikuenza manje saka uchakokana iri mhosva unoenda kujerika sete zvinhu zvakapusa daro kuda zviite free up yourself from this guy paipa naamboda kuzitaya pavidhio paipa ukandinyaradza and I looked stupid that day unoziva ende unoziva mumwoyo mako iwo kakawana dentiri futi hobho mashosi nokana ndichikuonesa iwo but yekudentiri kageshi futi uri kufunga ndakutarisa ambrela tembabaka arutonga arubva mumba ndiana arutonga arubva mumba ndiana papingido pari pa 2 atonga arubva obviously ari pakati uyu anditi andoaizvida chiziva kuti chioverall changotarisisa tichizozwa kuti mariposotu kuratidza kuti uyu atori chibhuru mumba meuyu hapana it's a clear cut wangazona ene kuitadza kana fesi yakudaka akutoona kuti ndakumenderera oraiti ameno gara muchityiswa baba bo kana mbokuti yatimite free but kana makadhibha udara uri mukadzi oita vana 100 baba achana 100 anongodhonzwa kana pese pese square wakati kanamba kachimbodaiswa kenako da ndozvinogara ati Clinton robwa mari kamachena vachena jo ukaramba uchizvitaka ngoda unyepera ini nango ndikokuza matsamwana ndakati I think ndowega way ndakataura nini because ngada kuti mutauro ndeupasaidika vanhu vako vemurodhi vanokuramba ndikufura vanhu vakavatedzera vaya vari kukunda futi kusaiguna mama wako sezvo ndinoita mama wako vanokutamba kuezawo kuti mwana wangu jo vari kuchema newe anditi but iwo jo wacho uri kutedzera chisound chevanhu vanodai maungira habatsire gresho wacho whoever I do not mention my names but vese vanzwa vachivhoisa vese they are helpless to me vanonodya sedza mumba kwana mai wavo and vada kuedza kungotonga vada kucreate a good picture kuvanhu vanhu vari kutopfurawo futi but kunisusu togara tirabva tese everyday shi I don't think unozwana help nevamwe iri boa mana jo anytime unongongwatwa nepolisi because ripoti yapo saka chingogara wagadzirira